Onde mwana. Urikundambira pafoni papa kuramba wakangoti pafoni. Usingagadzire mumba umu. Mumba muri kuuya vaenzi. Uri kuda kuti vanhu vaite sei? Vasikuona mumba muri mwara kudai. Uri kutadza kugadzira mumba kuti muwanikwa makachena. Agadzira mumba mhaniwe. Iwe! Chiko mama. Hafunzwa zvandiri kutaura. Ndati safani pasi. Ukline mumba vanhu vaenzi vari kuuya manje. Ya? Ndova ndiri kutaura navo asi tatopadhuze vari kuuya mama. Handidi zvinhu zvakadaro mani. Ukanzwa ndichitaura nayo, pay attention. All right mama. Clean number man. All right. Nonsense. Ndo munhu wandisingadi inini nokuti ndichitaurira. Unenge achiita nezvake. Ndichitaura zvangu zvandiri kutaura. Ya? Tambire. Shiko Amai. Shika yana. Aiwa, shika yana. Garai. Tukwazizane. Magadi Amai. Aswe mwanangu makadiko mwanangu. Aiwa tinofara Amai. Makadi Amai. Tiripo mwanangu makadiko. Isusu tiripo zvedu. Dziri sei kwamuri? Aiwa dzino daro. Tiri kutadza kuona here. Chima. Iwe hausiwa mukomana uyu anowanzotakurira vanhu nezvingoro pambara. Ndini Amai. Wo. Ndini chaiye. Wo. Bongo Amai. Mukuspina mari. Muchita muspiniro iko. Tinombodhila Amai zvinhu zvakasiyana sezvezvi ndani mashopu. Tikuita zvekutengesa magumbezi, property, manje tengeta kupindira magrocery shop. Asi zvikafamba zvakanaka, aiwa tengeta kutopinda munyaya dzemota ndodzada kuti tinyatse kuspecialize nazvo. Imi hamusirimi timu riri kungotaurwa nezvaro here. Timu ripo mama. Ndialeku nishamwari rake doingi. Harisiriro timu ranetsa chaizvo muZimbabwe ini yese. Mama. Kupi. Iwe bvisa bhutsu dzako nebhukuru. Munoreva ini Mai? Iwe. Kubvisa bhutsu? Bvisa bhutsu yako mwana. Amai. Ndabvisa Mai. Bvisa bhutsu yako ndoda kuona kuzvigunwa kwako. Ko ihumbo hweyu. Chigunwe chamai. Munoona ndakadonha gotsi gotsi. Saka chigunwe chendiningirikina. Saka ndokukwara kwandakaita chinotadzisa kunyatsofamba saka ndosaka chakadimburwa nachiremba Mai. Ndakatodonha ndakatokwara kana gotsi tarisa Mai. Iwe bvisa bhutsu yako. Naiwe. Timu zvigunwa kai. Mama. Ndakaita accident last week. Saka ndakachoka gumbo saka kwasara apa. Aiwa. Azvigone kuti nhasi wawanzi chigunwe. Iwe yanzi azoita accident chigunwe. Zvakamboitika kupi izvozvo? Amai tikutaura chokwadi Amai. Mira ndikutaurirei kavanangu. Munomwa muitwe zveropa muno. Mazvinzwa? Muno handidhile nezveropa muno. Kana zvikaita sei, handitambire magrosari eropa. Amai, regero Amai kana takanganisa. Vau. Get away. Tarisa uone vanhu ava ndio timu riri ranetsa muno muZimbabwe iyi. Ndio timu racho iyi. Regero Amai.
tinzwirewo tsitsi maita touya aiwa ndakatokuwara kana musoro mukatarisa kudai amai kudonha uko saka chigunwe chinondiremera ndosaka handidye mari yeropa kana zvikadini takura nai nezvinhu zvenyu zveropa izvi muenda nezvinhu zvenyu zveropa handidi handisi kuda handisi kuda ende iwe wandidi handichatori get out ngati get out get out nonsense kudai right tora zvigutu zvenyu kudai tora zvimagrosari zvenyu nyandidye zvinhu zveropa izvi handidi rubbish nonsense ndipinza muna taisireva nezvinhu zvisina nebasa rese iwe kunika dilita namba dzevanhu handidi kunzwa kuti uri kumbotaura navo vanavo ndo varombi avo handisi kutomboda izvozvo kamani dilita toni nonsense ndikakunzwa kunzi wambokomunicata navo ndopa uchazoona kuti hauna kungwara rubbish